Aí, se ele pegou, Charles. Moshe, Magari. Não, Moshe, Moshe. Get one, Mr. B. Alright. I'm sure, I don't know about the language. No, not yet. Okay, Urba name Kazongo. Neji? Name the Nango. Whoopi. I don't know the name of the Yes, can, yes, continue, Jen. Doing a phone number, we need to talk. We need to go to Malaya. Then look on everything. There's some phone mango to chat and Mkazongwa. What is going on, Shema? Which Mkaz? I don't know the name of. Right. Can I say something? Yeah, please, go ahead. I just met Rumbizai. Ne? So, okay. Then she told me, we Tiripa took a divorce. I was married with someone, and I don't even know you. And she told me, took a divorce, took a lambana, tilimana wani. So, I didn't even know, and I was thinking maybe it's true. So, I'm surprised you called me and told me that she's married. She's here. Everybody was in the conversation. Yes. So, after that, I think I don't even know for how long, you understand? Then, me, later on, she told me that man, you want to come back and what, and I'm not interested because he's married to another woman. See all those type of things. Okay. Even up to the day, don't even know she's married? No, she told me about a divorce that he was staying in Ethiopia. I don't know where he was staying before when she told me she was in love with another guy called Willie. That is the guy I know, but he was married to her. You haven't done it for long? Me, I'm just saying it's more than, I think, 2 months. Yes, and she told me that she's married to Wilakato Badatopora, and she sent me the photos that we live and I'm ever with all those things. So I was surprised. And she called me, when was that? I think a week ago, Anna Willy. And she was. And after that, I was fighting with her because of another guy called James. I don't even know who is James. James, I think that would be. I don't know. You can ask me about who is James. James, yeah. Nai, Anzan. Nai, Lawrence. Yes. Iwo urunditi wakanditi iwo pendaka kuza badabatani. Andina kujaroti ndine murume ndikati he is gone. Pane kwakaenda but he is coming back. Anozvataura. Okay, can I say something? Saka pandimira. Saka apa pendaka kuza ndikati my husband is gone. And I will never leave my husband for you. Wakanditi chi? My records are now. I am glad. Because you won't do what I did. You won't do what is genuine. Do what is in my hand. I am married. You won't do what I did. I won't do what you got to ramban. You won't be ramban up and over. Can I ask you a simple question? The moment that I go propose, I'm just asking a simple question. You listen. You answer me. Listen.
iwo wakadana iwo ilise nika andi ndi kutawara uchataura inzwa indi uta zviri clear mira ndoda zviri clear zvinzwe nobatika day 1 ndakasangana newe iwe ndakadana newe anditika leta uone wakandunza kumba kwako iwe wakandudza kuti makasiya nemurume anogara I don't know kwa akanovhura imwe kambani yemachangs na Glen Eagles akarora mukadzi precious anoita zvemashavi that's why you just decide to move on with your life and wakandu that the guy his name was called Malvin I don't even know him and did I ever meet him kana nini wakandudza kuti handi handitombambani newe ndizoti usandifonere murume wangu pochiti iwe handirambani newe tinotoramba tichidanana chikuzoti naiwe unoti mani izvachi andichadi ore dambo kubvunza mira wangosirondi 3339 andine here mafoto zako andine listen andina tabasa nazvo kana mafoto zangu wangosirondi 3339 mbopindira ipapapo ndokuudza kuti inini handisikuda wondiudza kuti uchatondida izvo ndozvisingabviri zvatombopera hazvisi zvakapera zvangu newe zvichapera kana ndaguda ndikati naiwe unondimandikidza chi ndizvona nokuudza ndakuenda mapurisa herewo why you didn't go kana ndai ku 3339 6 o'clock dzakwana I could not go because I was at work. Why you didn't go today? I'm not going to go today. I was waiting for you. So you see, you are lying. Not that I'm lying. You want to work on the money, kids. And this was just you. You are texting me, then Rosie. You text me, I'm going to go back to you. All right. Listen. Nyarara. Kana iwo uri kufunga kuti ndavaudza babatanya ndakavaudza actually everything that someone is bothering me babatanya ndakakukanganisira zvendakaita ndakumbura mumba foni nekutaura naye no andikwanisa kuita maarguments newe uri kunzwa haisombori maarguments iwe wakandudza wakanditi inini ndoda zvo zviri clear iwewe listen shamwari kana usandipe chance yekutaura I will just drop off my phone zvako your party hausoti nditaurani handiwangochindibvunzira unotaura iwo mira ndati ipa murume wako ipa munhu wako foni mupe foni nditaure naye then I will talk to you dado yes mukuru inzwa unzwe kachibaba zviri kuitika ini handisi kunyatsoziva nawe handiri kuvanzwisisa nawe kuti what is going on now because munhu yakandiudza kuti iwe wakaenda handiri kuvanzwisisa abva dana nemunhu anonzi wii abva ndisendera mafotos ake anavarise here ndikati vari kugara kumba iwo hana kudzoda shamari yangu handiti nadimi anataure nemurume wako mira iwo nyarara ada kunyeka nyarara why you want to block me hallo taura abva ndisendera mafotos ake ana amai vawili aitogara nawili munhu uri kuvanzwisisa ndakamuti tichitanga kutosangana ndakamuti handiotirwa ropa kati ndakabva kutirwa ropa nawi handiri kuvanzwisisa muna December that was this I think it was towards December handiti then after that tatodana takadenda tese kubhindura and the other day wakamufonera uchiti youare coming home chichi chacho ndi this guy ari kutondibhowa kudidi ari kundimanedza kuya kumba and you were lying kuti wakaenda kupi I don't know kuti kwamutare here I don't know aitanzwa kuenda kwamutare and you were lying ngongori kwa mhene womukadzi wake akatotaura girlfriend here kana kuti girlfriend or your wife or second wife andikumanzwisisa then inini nyaya yakazoitika ndizosiyana naye inyaya yawiti ndonyaya yakaba kuti izosvika pakunetsana zvaakaita izvo because ndakabata foni yake bva ndoona mune machati ende namba yawili yakasiyebwa ichinzi marova ndo iri mufoni make imomo if you check you can see the number yakanzi marova and I saw the chat that guy I to complain out you disappoint me for 4 years kudidi abva ndisendera mafotos ana amai vawili and I have everything even ma call records that I send now kubva ko first number 1 andakaita naye I did it for a purpose ndaitozviziva kuti mangwana zvogona kuonetsa munhu so ndofanira kurekod and ma chats ake from day 1 I send now up to date akatotaura zvonyaya yekutoti ina akatombotsvaga vanhu aida kutoendera hamhene womukadzi wacho hamhene anoshandirwa naGlen Eagles waaida kuendera nevanhu handivaziva vanhu aida kuenda nawe achinditaura kuti I want to find some other people kuti vaende ikoko chichichichichi vaende kunopedzerana nemukadzi ye all those things handi kuvanzwisisa and inini I didn't want to involve munyaya idzodzodzo pawaida kutsvaga vanhu I don't know vanhu vaida kutsvaga kuti vaendere mukadzi yeni handimuzivei vanhu vaida endera mukadzi waaitaura kuti akakutorera murume
Uchiti murume wako yaende ku DNA, murume wako hazvari ane low sperm count, ane vana 2 vakomana, I don't know. Awa, kuzi apa handisi kuramba baba. Kope kuti hanzi ndaenda kuendera mukadzi wacho kuno ipapa. Saka zvese izvozvo zvao do I know kuti ane mukadzi ane vana 2 vakomana. Handitiwo wakati kambani yemachangi, ane kambani yemachangi akakubira mira. Listen, shamwari, indi utaura nemutezo wako, handisi kutaura newe. Listen, handisi kutaura newe. Handisi kutaura newe. Inzwa. Inzwa shamwari yangu, handisi kutaura newe. Ndi utaura nemutezo wako iwe wacho wawina ipapa. Iwo ncha zutaura newe. Handika. Zongo, so don't fix that. Ndi nazo, futa, also have my conversation ni wayo. Yes, you can show him. That's like you. You can show him. You can show him. Every conversation. That's like you know it. I also record it. This is zongo, so I will focus on him. Zvino zvangosvika tanzi inini haufanira mai. Chimira ndataura nemunhu wako. Handiwo ndataura newe. Saka iwe usafunga kuti ndiwe gonechi une zvinhu izvi. Ini ndinawo zvo futi. Vangosvika zvitero kazvinzwa. Ndosaka kuzofunga kuti vakufonera. It doesn't matter kundifonera kana kuita sei. It doesn't matter because I'm glad kuti iwoka. Ndatozoziva kuti iwe you are a big trouble because you were lying and you are a liar. Such a liar. Hakuzoti kuti ndiri kunyepa ndiani. I never lied anything. You are a liar. Because how can you cheat when you know that you are married? Why did you cheat? Kucheat? Ibe, iwe zvandiri kuudza kuti ndiri murume izvo. Uri kundiudza kuti chii? Wakambondirei kana waiziva kuti you are married? Wakambondidirei. Uri kundiudza kuti chii? Wakambondidirei if you are married. That is your own problem. You have to solve. Shamari yangu. You have to solve your own problem on your own. Wakanditi chii? Wakandi tuda ndendera kupi? Nenyaya kuti ndiri kuti handisi kukuda. Wakadi uno report. Wakadi uno report. Ndosanda ndoto kuenda nezuro. Then you got then why didn't go today? Iti ni mwacho ndakato manyora ese. Zvese zvoita. Why didn't go today? Chero nasi po iwe nasi ndakuzenda noko pizza. Chero nasi po ese ma text o ko fonera pete. Ko yanda pesa uta newe wanditi chi. Wanditi chi. You didn't say with Hansi I'll meet you tomorrow chichi boza akutosvika mai manje so. Ani ndakuti usandifonere murume wangu akusvika doa ndipinza intraba ndizvo zvindataura. Marekodzi ake nawo ndogona kumutendera zvese paWhatsApp makozi sandaita neona. Ndomatumira. Ehe, kwete kuda kusikera kuti unyepa kuti hanzi echichi. Ndobva maproblems ako. Ndira panhamba baba atanya acho enda ndiri kutoti ndokuda matumi. Ehe, ndobva maproblems ako. Ndandiri kutexta kuti chi. Ndoda ndikukunzwa pangu chiti watichi. Iwo aida kuti ndikurira. Iwo aida kuti ndikurira ndikutsvagira vanhu kuti vaendere munhu pressures ndazori mipasitarati. Anonzi pressures. Uda kutongotsvaga wako zvekutaura. Ndotsvaga chindomudzira kupi pressures. Hapana zvaunombokwanisa kuita. Pressures anofamba nehonda fit black. Atamuona 3000. Izo zvizvangorundudza kuti chiri kapuro. Dati, munhu anofamba nehonda fit black atamuona 3000 here. Kuti chi? Anofamba nehonda fit black atamuona 3000. Hongu inini yakatongorwega. Ndomudzira kupi kana uchinda ndendega ndomudzira. Hausi wakandudza kuti waona mukadzi anonzi pressures iwo. Ukandudza kuti ari kudana nemwe kesi anonzi naija. Hausi waindudza kudaro. Unotopengo zvako iwo. Isina kuti ya lie. Usati unopenga. Hausi waindutaura kudaro. Ndiri prophet ndofembera manje kuti munhu anonzi pressures. Iwo wakandutaura kudaro. Ndati ndiri prophet here. Ndomuona ukandipa iti. Hausi here. Ndati ndiri prophet here ndofembera kuti munhu anonzi pressures ndongofembera ndiye mukadzi womurume wako. Ndandoridzia but iwo unondudza. Ane ka Honda City ke black. Unozvidzoka ndidzisa bhamba mao. Ah unokusendera munhu number dza pressures iwo without kuti without baba sa pressures pa peace. Pindura. Ndendera munhu kuti waite sei? Without baba sa pressures pa tweo. Pano peace sei? Pano tsha sei? Wa kuramba. Ah ndiri kubvunza pano tsha sei? Wanga usikade kuita zvemapostori au pita baba sa bake papire. Iwo kambona mpostori anopisa nzvimbo tese tingada tichine nzvimbo. Hadi machata aripe. Ko machata haabwira kwatendera munhu wacho. Tomira usanetsekane. Just send in everything. Mutumira timbone. Nema audio acho esongota. Tumira. It's okay ndotara newe pa kuchibaba. Ora. Thank you very much. Okay.